kipazise kumbira chirema ucha sala mwanakadai kumbira chirema ucha sala mwanakadai hanzi kumbira chirema ucha sala mwanakadai makachakanaka vagari vachiteera zimudanzo esino nhau dzichitaurwa naskimbo pasore gondo chizi nhasi munhau dzedu change chibata nyaya dzakasiyana-siyana. Lady B muimbi wechikadzi aane song yakabva kubudisa mavhiki apfuura iyi yaitaurwa definition nePhD neHKD. Izvi zvinova zvinhu zvakanditendedza musoro wedu nizvozviti zvikunyatsofamba sei tisingazivi kuti papa vakafanana zvere tichiita kuti muvinzwire mega. Trevor Dongo uyu muimba nesong yakabva kubudisa zvekare mavhiki apfuura. Iyi song hanya nechingwa ndichiteera ndichiedza kuda kubatanidza kuti ainyatsoipa kuti chii chaizvo chaizvo pandakatadza kunzwisisa. Saka doti muzvinzwire mega because inini ndakazotaura zvinozoita kunge nini brain dzangu dzinomhanya stereki. Zvinzwirei mega. Naona ndawira ndanyura mutime zvaonekwa kuti mimba endimuridzo ingeri pana Belleville kunze yakazobva mushure mekunge manga mazoiswa mamwe mabhodhoro imwe mhando isiriyo. Izvi zvabva kuti mwana avharasika chine urombo zvakanyanya kuna vamuridzo kuti zvoni mwana akarasika tinotasira kunzwa zvekare kunzi kwapindwa round 2 reyekedero. Bodhoyo sei kuzongosho toka wakamiriwa norojinji rweZimbabwe mpana wakatirasisa Budala skimbo Maila zipite seko Budala skimbo Unya mama baila kundishekesha mfana wangu ndiudze chii chakaitika kozi ruzhinji rwangwara kwakumirira vatigara vavachipira Budala skimbo Mukona chima ndedara Yakati ndakaibira chamurumbu mamama Neriwazi waso Nakakozwa kao tishitezwa kibefu ndiri mudumbu Mama ndiko kwakaitwa kureba rikukwira pasiteki Nakazongoona chibhodhoro Chakure nekwandiri Nakaona kati ichi hachisi chaenji Ndechekulaga Bevuridzo sei kuzongosho toka wakamiriwa chakachepa sei uyu muimba anorova ari pajoza apa pazvizva manje akapindira anzi kumbira chirema chaita kuti munzwire mega. Them not real friends, yeah. Them fake, they full of pretense. Them not real friends, yeah. From them you have to keep a distance. Kumbira chirema ucha sala mwanakadai kumbira chirema ucha sala mwanakadai hanzi kumbira chirema ucha sala mwanakadai kumbira chirema ucha sala mwanakadai Kupinda mude kunanga kumaputu kuvura firiji akutorova kuku sha atore kana tumbler kana grasi anorova nemurumo. Well, but my people, yeah, them full of evil, yeah. You find them everywhere just like a fly on mosquito. Anzi kumbira